VP Chiwenga's first punch is shaking the whole government. The Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZACC has reopened Chivhayo's case. This is after Vice President Chiwenga ordered the immediate arrest of Chivhayo and Sakupanya for financial crimes. Sanabena mashoko ari kuda panguva ino panapa tichiona post yoitwa nevakomana veZimbabwe Anti-Corruption Commission panguva ino vachitanga kupinda pane nhau yawiki ino Chivhayo, nhau aiwa yemafinances illicit financial flows. Panguva ino zvoshamisa vanhu kunonzi VP Chiwenga vanobudirira, vanowinira. Vasanapinda mashoko ari kuda nyogwa panguva ino. Remember subscribe or like on the bell icon. Tipina muzaki udanyira chete the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZACC hereby informs the public that investigations into matters involving Mr. Chivhayo have been formally reopened. Progress in this case had been delayed due to the complex process of securing critical evidence as well as external interferences that hindered the timely interviewing of the suspect. In line with His Excellency President mnangagwa's reaffirmation that there are no sacred cows in the fight against corruption, and consistent with the public commitment by Vice President CGT and Chiwenga that accountability is imminent, ZACC is ensuring that previously stalled cases, including those involving individuals with political connections, are being actively revived and pursued. Ndo mashoko ari kubuda panguva ine tichiona kuti aiwa ZACC yopinda pane nhau yawiki ino Chivhayo, but at the same time tichiona VP Chiwenga panguva ine vachipusha kuti these guys vainvestigatewe, vabatiwe, vanenge vaonekwa vari guilty vaarrestiwe. Right now people vane only one question. Vana panyazoziva kuti vana wiki ino Chivhayo vanozikanwa vana mapolitical affiliations, vanozikanwa kuti vane maconnections kumusoro uku. Do you think vanhu vakaita sena wiki ino Chivhayo they can be arrested? Tanyasa kugara pasi. Do you think yes, tables they might change, but at this moment pari kuonekwa kwenzi aiwa vanhu vakaita sena mutungamiri wenyika masodanzo mnangagwa vari chiri mupower? Do you think vanhu vakaita sena wiki ino Chivhayo nana Sakupanya nana Tagwiri they can be arrested? Nhasi tipotudzai mafunguro enyu moti kudi. Yes, panguva ino people they are thinking, they are showing their gratitude kuna VP Chiwenga ndo kuti vanhu vese vari the ruling party ZANU-PF vakazvikonewa, asi Chiwenga panguva ino ari kumira nechokwadi. That's the reason why vanhu vari kufarira Chiwenga. It's not like kuti kufara kuri kuita vanhu ndekuti vari kufara kuti wiki ino Chivhayo akuzosungwa, but they are just happy kuti there are some people vanokwanisa kumira pachokwadi. Todzai mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechiitiko ichi. Kana kuona section medu musangana kusubscribe, kulike pamwe chete nokuturn on the bell icon.